Right, muri Zimbabwe. ZANU-PF kana mchiona yakadai so. Sometimes pane zvimwe zvinhu zvakakanganisika munyika yeZimbabwe. Ndoda kuti ndikunzwisei tidzokere pamashure mbichi andinyatsonzwisisana tigoziva kuti zvii zvinomboitika munyika medu, right? Ndofunga tichikura tine history yekunzi kwavana mbuya nehanda munyika yeZimbabwe. Mbuya nehanda anga risvikiro, mamuna akaguvi mune masvikiro akawanda. Right, chandoda kuti ndikuzivise munyika yeZimbabwe. That's why muchiona kuti vanhu vakawanda maforeigners vanouya munyika yeZimbabwe. Chinhu chavanouira munyika yeZimbabwe imi vamuchiziva. But vanhu vari kunze, right, chinoitika ndechekuti munhu ari kunze anokwanisa kuona zvinhu zviri kuitika muimba yeumwe, asi wacho ari muimba yemiyoyo haakwanise kuona zviri kuitika mumba make. Ndonyaya ndoda kuzivisa. Right, chinoitika ndechekudai so Zimbabwe haisi nyika zvamunofungira imimi kuZimbabwe nyika. Right, Zimbabwe is a kingdom. Mune nyika dzakati wandei dziri munyika yeZimbabwe dzakafanana naCongo, makingdom aya hadzisi nyika dzedzi. Right, chinhu chiri kusakisa kuti tinge tichisvika nhasi tichinetswa neZANU-PF kudai so. Pane zvatiri kufanira kugadzirisa isusu, tiri kufanira kubatana isusu tidzokere pekare. Ndofunga Zimbabwe yakangonaka 2 minutes yo patime yakanaka iyoyo zvakabva zvatopera. Hatisi kutaura zvote yakanaka pa 2008 katotara kumashure before 2008 kumashure uko kuma 80s 90s ndokwati kutaura nezvako. So totara tisusu takabatana tega rudo ndorikudiwa munyika yeZimbabwe. Izvo zvenyu zvokuti makarasa zvinoiti zvaifanira kunge zvichiitwa munyika yeZimbabwe muchiita zvenyu muchiinitstora zvinhu zvenyu imomo. Ndo zvinhu zviri kusafisa vanhu vakawanda. Right, uyu wamuri kuchema naye nhasi anonzi Emerson Mnangagwa. Muchichema naye kuti ayo atimbunyikidzwa. Right, kumbunyikidza kwari kuita ikoko iye ari pedyo ake kuenda because haanangu ari futi naye ari pedyo ake kuenda. Kumbunyikidza ikoko ndio kuchaita kuti mubatane, ende makabatana ndo pachazogara Zimbabwe yakanaka nekusingaperi. So mune Zimbabwe inini ndiri kukurudzirai kuti munhu wese ngazive dzidze kubatana. Right, hurumende yakunetsai yatinetsa tese tiri kurwadziwa, but nyaya ndiri kukuudzai ndeyekuti ngatibataneni. Asi ndokurudzira kuti munge muchiteerera Prophet Ian Ndlovu, ndiye munhu waMwari chete munyika yeZimbabwe. Thank you.